Kana ari wechipiri ngaende. Ngaende. Isu tinomirira mudzimai wekutanga chete. Amen. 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 Mawasitiri ya umanyamba. I love it. Mama makadi. Tinofara makadiwo. Asi muri kumasowe. Ndobva kumasvingo ndokwanda. Ndati muri kumasowe ere? Aiwa zvakanaka. Regai tibatsire madzimai kwese atisarudzeka. Amen. Totanga taimba vhesi ere mama kana utongofamba nazvo? Ngatifambe nazvo. Tofamba nazvo. Amen. Ndanda kuimba vhesi. Varume nditambire ndauya. Varume nditambire ndauya. I love it. Now listen to me mama. Amen. Rambai muchinamata. Ndinotenda. Nekuti kunamata kwenyu ndokuri kuitwa kuti mhuri yenyu ichengetwe. Ndinotenda. Somebody say 1, 2. Imi mune vana vangani mama? Ndine vana vaviri. Vana vaviri. Yes. But nyaya dzenyu dziri kukunetsa ndedzechikomana chiri kuSouth Africa. Amen. Anonzi Bruce. Amen. Amen. Ndewandafambira. Amen. Amen. Chiri kunetsa ndechekuti Bruce ari kungonzwa kurwadziwa pabvi. Amen. Amen. Anofona achichema. Amen. Iko zvine zvaari kuti mama ndiri kumbofunga kuzviuraya. Amen. Amen. Kungonwa mushonga wemakonzo ndopfuura. Amen. Amen. Ndoda kuti mufonere Bruce iko zvinezvi kana mune airtime mumise paloud ndimurape aripo. Amen. Airtime mandina. Amana chi? Airtime mandina inosvika kuSouth. Asi munotaura naye paWhatsApp. Nditsvagire foni yekubasa yekuchechi inofona kuenda paWhatsApp. Nditaure naye. Mboteereranyi mama, zinouya manje batidzai foni yenyu. Ya. Ndichigadzirisa nyaya ya Bruce. Amen. Kubuyera kunani? Kuna Chiedza. Chiedza mwana wenyu. Amen. But Chiedza uyo ari pabarika. Amen. Akangwingirwa mumwe mudzimai. Amen. Ndokubva apotsa afa. Amen. Aine nhumbu yechi5. Amen. Can I do some serious stuff? Amen. Piwa inamba ndifonerere Bruce. Reason ndinoda kufonerera Bruce. But why is it that I'm here in Cape Town? What's Cape Town? South Africa. Ari kupi? Ari South Africa, Cape Town. Ku Cape Town. Yes. Mufonere. Irikuramba kubaga? Zima. Aiwa tora nguva yenyu mama. Kondiani vari kundipa foni? Iri kutofona umwe ari kuSouth futi. Hello? Kunzwa 179. Aiwa tofona neWhatsApp. Ndipe foni iri kutaura ranzi you've been locked out. Ndiye Bruce waje. Saka ichere mwe foni, ane foni inoenda pa inobata kana wifi isingakate kana ani are logged in phone iri pa wifi. Yeah. Zaita ere nam. Ya ziri kubuya. Kuload inononoka. Inononoka kuload. Ngoitora inamba ziripo ipapo. Toda kuti tibvise rufu ruri pamwana uyu because ndaona azviuraya. Amen. Saka ndoda kuti ndizviite nasi. Ndiyateta kuti ndiuye kuno kwai baba mai ndai ukoko ndinopora chete ndiri kuno kuSouth Africa. Noti ndinovaona pamafoni. Toda kuti zvaitika nasi. Mwari tenguri. Mwari ndinotenda hangu ndinotenda Mwari ndinotenda. Zvikuita ere? Zvikuita baba. Bruce zvoda kumurambira.
Haisi kuring, haisi kuti ringing. Rambai mchitry. Senderano lina ntry rini kwake. Kana yaita mumudzi wati muprofita ada kutaura nemi. Imbochinja naye mchana mama. Don't worry. Makadiya sikana. Tiri pedu makadiwo. Siri kufamba. Tiri nani. Ndiri nani zvangu. Apa ndaida kuidzotora ndinganzwa here kamutauro kana kekumaudharuweni kana chii kana kurushinga ndakashaya. Ndokumusha. Ndokumusha. Ndobva kwagwangwa kumaudharuweni ndakangoonawo pasocial media. Ndobva ndatora nhamba, ndobva ndazama kufona, foni yakaringa but inodairwa, ndobva ndaita hasha dzokuti ndiwe. Makatogona makaita hasha. Kune vese vasingadairwe mafoni taikuya pano iri Sunday ndokuzvipedza. Now mama, iwe une vana vangani? Ndine vana 2. Une vana 2? Ha. First born anonzani? Passmore na perfect. Ukanzi first born you should learn to answer. Passmore. Ukati perfect unoti kanganisa kuprofita or uzviprofita. Alright. You understand? I know the excitement. But chirekedza ndi try kutaura so. Ndiri kuoneswa ini Passmore na baba va Passmore newe makatadza kuwirirana. Yes, prophet. But kusawirirana kwamakaita ndekuti waigara naamwene vako. Yes, prophet. Murume ndokubva angoti kuna amai matopedza makore. Yes, prophet. Is it makagara message 2017? When was that? 2017, prophet. Matanga kugara message around. Can I do some serious stuff here? Matanga kugara message 2017. Ndiri kuoneswa ini nakazoti patopera makore ndibvangoti kuna mama muno yandimuzinga aende. Yes, prophet. Amwene vako ndokubva vatanga kutozviteererawo izvozvo. Yes, prophet. Vakakuti dzoka unoda here? Ndiri kutoda kudzoka prophet nokuti ndanachitadzo nemurume wangu ndizvo ndiri kutonyanya kufambira izvozvozvo. Ku amwene unovaregerera here? Ayo amwene wangu handinovaregerera zvangu prophet nekuti zokuita mutupe akawanda ndakaona kuti zvinorwadza murume wangu inini kumusha kwekugokwe but amai wake wakabva kugokwe achindororwa kumaudharuweni. Achimirira ipapo munozotaurisa. Now, so mutauro mupfupi uda kudzokera kumba. Yes, prophet. Zvino uyu murume uyu akatoroora kawo. Akabvisa here mari kwauri? Yes, prophet. Ndokuroora kwandiri kutaura usave chikaku. All right. Nakuti ndaona pfungwa dzanzati ipapo wangotanga kubata pesi ukati asi kumamaini kwaanoshanda anoita basa rei? Anoshanda kumamaini. Nokuti ndiri kuona ndiri kumazowe kuinuku. Yes, prophet. Now, ndiri kunzi murume uyu ari kutoda kuti udzoke iwe. Yes, prophet. But ndaona paitika ka-complication. Kamwe kacho ndiwe vachi. Haana kutaura here kuti ada kubvisa mumbeu mai. Akataura zvatiwa ne2 years kana nhasi azvo zvatomboitika prophet. Asi haana here mari yekuroora yaakakubatisa? Ndanga takabatiswa sindikazosangana nechallenge. Ndobva yashandiswa nababa wako. Yes, prophet. Ndoka-complication ikako. Nyasha ngadziwanzwe. Amen. Kubva nhasi dzokera kumba kwako. Amen. Amwene vaingoteererawo zvataura mwana wavo. Wazvinzwa? Ukuzvinzwa? Yes, prophet. Ndiri kuona uri tanga kufunga treatment yawakapiwa naamwene pekupesera. Yes, prophet. Pane mumwe musi wandiri kuona wakuda kubika. Yes, prophet. Vakakudzimira moto. Enda yako unogara pasi zvacho.
yaramba foni yake. Anziri kuramba mama. Chimiraiti muna matirari ikoko. Zvese zvinoita. Ndinotenda. Musaneseke madzimai. Pano ndo pane zambuko rako. Amen. Amen. Ndatotumwa nemudzimu unoera. Amen. Kugadzirisa nyaya dzenyu. Amen. Ndodati mukazi akaroorwa mwana wangu aende. Ngaende. Nekuti unoda kuuraya mwana wangu adachakamutadzira. Mukura kubuyera iro. Aende. Ngaende. Zviende. Ngaende kumba kwavo. Ngaende. Indoda munhu ane straight talk asingatenderere. Kana ari wechipiri ngaende. Ngaende. Isu tinomirira mudzimai wekutanga chete. Amen. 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 Material manyamba. I love it. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Ndinotenda. Ndoda kuti mwana wenyu apore. Ndinotenda. Bruce. But uyu Bruce akashayikirwa nemukadzi kawo. Amen. Last year but one. Amen. Now I am looking in the realm of the spirit. Ndinokunze na Jehovah Bruce apore nhasi kwete rimwe zuva. Amen. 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 Atopora nezita raJesu. Amen. Ndinotenda. Nokuti machemero anoita pafoni anokubata imoyo. Ari kuchema zvokuti hazviiti prophet. He is free now. Amen. Ndinotenda. Ndinotenda prophet. Ndinotenda. Asi ndofanira kubudirei pachena. Pana Bruce panga paine rufu. Ndinotenda prophet. Ndosaka ndakusimudzai. Amen. Kuti Mwari amuwedzere mazuva. Ndinotenda. Zidani. Gara yenyu pasi. Ngatigarei pasi tese. Ndo yako. Overflow, are you there? Overflow, yekumashure, are you there? Ndinenda kune more fire. Are you there, overflow? Are you there, overflow? Ndekupi kune more fire. Uko kune more fire.